Rapi mkuru uripo wemutsa ndiye Jesu anofarisa varombo. James chapter 5 verse 14. Pana anotambudzika here pakati pedu? Pana anorwara here pakati pedu? Ngadaidze vakuru vekereke vamunamatire. Kana akaita zivi ucharegererwa. Vanenge vamuzodza namafuta. Shoko raMwari riri pachena. Kana uchirwara, murapi mukuru ndiJehovha. Amwarapi vese usati warapwa unobhadhara muripo wekuvaona, but uyu anofarira varombo. Zita rake ngarikudzwe, zita rake ngariimbwe. Hunde Jesu anobva ati zvitadzo chaizvo zvinoregererwa. Pane chimwe here